ndakanamuzvati mhaka yenyu obva andibvunza kuti ndapindwa naJames Frank mushoko achibva asvika achibva andisundira kumashure kwangu ndakafuratira ndobva ndati mudzimai oraiti zvakadaro chienda unoudze enda pasabhuku waudza sabhuku akaenda panoudza sabhuku vaudza chairman then vaadvaiswa kuti aende kupolisi then aenda kupolisi kudaro polisi yakataura nyaya dzekuti endai munotaurirana saka inini ndakaona zviri zvinhu zvakandiremera ndakabva ndati it's better kuti ndiendese nyaya yangu kwamama nekuti hazvina kundifadza sekutsanangurwa kwandakaita nemudzimai nekuti wakatosvika pakutisana mushoko imomo pakazoita vanhu vakazoya kononoka saka ini ndakazongoona zviri nani kuti ndidze nyaya yangu kuno Angimai that's me Unenzala ile Yombema hiyo. James Frank akasvika pashoko akauya akati ndikukumbira kuti ndikweretese zvinhu mushoko ndikati ini kuti ndikukweretese hazviite nekuda kwekuti mune chikwereti chekumashure chamusati mabhadhara chamakanzi nemudzimai wenyu mutore zvinhu panapa saka kuti ndikupei zvimwe zvinhu hazvidini hazvigoni ende unofanira kukwereta chisekuru wako varipo then adaro akaramba achingoti ndipei zvinhu ndikati hazvigoni zvikanzi chifonerei mukadzi wangu anova maitandi mudzimai wako zvikanzi vafonerei vaenda kutaura kuti mundipe zvinhu $8 then maitandi uya okupai mari then ndakabva ndavati taurai nhamba dzavo then ndobva ndazama kufonera mudzimai wako foni yachiyobva yaramba akabva abva pashopu ipapo pashopu pedu pane mabhazi tinotengesa nepamabhazi ndinokati vanenge vari kunze then akabva abva pashopu ndobva aenda kuseri kweshopu achidzoka enda ndapako neumwe munhu ndiri pako akasvika ndokubva atongovhura saka ina anobatikira kuti ndiye ndakangoti akuda mwana wose pane mwana pane mushandari ndiarongopinda mushopu atosvika ndiri pako pane mainveta aripo pasaidi kuti tori pafoni ndiri kudayira foni iri pachaja then ndobva asvika kwandimbundikira nekumashure ndambundikirwa nekumashure ndinzwa kuti gogo then ndobva ndacheuka kumashure ndikati naiwe chiko chauri kuita chirudzii paakadaro then ndakatrai kuda kusvika tanura kubva pakundimbundikira kwainge akaita kuya tobva tachitanga kunetsana then tobva tarwisana tobva tadonha pasi pai tobva kutorwisana tiri pasi pai tiri mukati atopinda mukati then handizivi kuti vanhu vakadedzera here kuti uyai kuno kuita noise then pakasvika bamukuru avo vagere apa anonzi itai vasvika ndobva wazama kuti katanura pai iye akandibata then iye akudedza kuti makundidzinga panapa handichauya panapa murundikati iwo chindimbundikira uri kuzama kuita sei ndiri mukadzi wako here unodanana neni unozviitirei zvauri kuita izvozvo then bamukuru atadza kuti katanura pai kwakazodedza mumwe munhu akadedza anonzi Nox adedza Nox iya ndopakuzokwanisa kukatanurwa then uyu ainge akamira pasinoka panze ndiye wainge ainaye vavatore 4 but vamwe vangu vari pasi pamota uyu ainge akamira pasinoka ava vazotikatanura akuda panze ndokubva azotorwa neuyu kwaudzika naye kumasteps ndikati ndakutopopota nehasha paipai ndikati haundidaro kundidzikisira zvakadaro kana unoona zvichiita kuti ungasvika pakundimbundikira handidanani newe handina handizivani newe chirudzi ichavaita handizi mukadzi wako ndokubva atanga kutopopota achivira ndokubva atoenda kumota ndokubva atoenda ndasara mushoko ndokendakasara bamukuru ndokubva atoti mainini munhu apinda muno apa mune mari mune chipo dai akubirai chii zvachaitika ndokuchivarondedzera nyaya mafambiro yaingaita then mukumaundu pandamufonera ndobva nditi chienda unoudza sabhuku
ndobva ndaenda kwasabhuku vakati uyu anonetsa une nyaya dzakawanda even kupolisi kwacho kutori nenyaya dzakawanda uyezve ndakabvotobva naye kwamambo nenyaya dzakadai idzi saka kuti ini ndipindepo panonetsa kuti nditaure naye handimugoni chiendai munoona chairman ndobva ndapiwa nhamba dzakwa kwatosviba ndobva ndafonera yanyakurenga ndobva ndavaudza ndobva vangotaura futi the same statement kuti James anonetsa nesu hatisi kuchatiwa mugonawo madi kuenda futi kupolisi ndandaenda kupolisi kuya ndobva ndanovaudza nyaya as it is ndavaudza nyaya iyo mafambiro yake takati madi uchimira varumenyu vauye mochigara pasi mochitsanangura nyaya ndopa ndakazomirira baba vauya ndobva ndazongoudza nyaya ndopa yakazoudzwa ndo mafambiro ezvakaita Mambo Jimalo. Jimalo. Asi bakundoda kufila zvese inyapfura inyapfura fila zvese nezvisi makaita sei inini handina kumbura ndakavabata handakasvika pashupa atopedza. There's no explanation. Kana wati wewe unobva wabata then explanation ndei hauna kuwabata saka explanation unopa ndei pandakabva kuseri kwautaura ishu iripo ndekuti wakadzi watokabata asi wakazvisana naye chakaita kuti vandirwise ndati wakahwisana naye here ina ndokahwisana nawo ndokaita sei iyo ndo wakandirowa ina ndaurwisana reason yekurowapai reason yavanga vachitaura iyo ndakati ndakamira padhoo avo vanga vakamira pasuka padhoo pavo fanika pari saivo vanga vari mukadzi ndiri kutaura navo nditi mbuya ndadzoka ati reason yamakaroerana ndei ndakangoerekana ndapa pasi ndimva kuti vandibata vandimbondira handisi mukadzi wavo asi ndaasikaiva iwe pawamburi paiwe ndandi paskrini pamukadzi iwe kune masimbi pane masimbi akabuda sei masimbi wakatovhura dhoo wakatondiheta ndobva vandibvunzira mukadzi kudonzewa mukati iwewe unenga nemunhu ishama saka mbuyo iswi mamonya matete anditi ndakaitwa ndobva ndakamira pasi ndotonzwa kuti wandimbundira ndiri kuvoka asi andibvuvi mbosa unongobatwa nebhosa kuiramba unozvisa ndikutotaurisa chokwadi izwa kashamani izwa tibatsirana handiti munhu haangambobudi mushopu make kune mabhadhira ba kutouya kutosvika kubata kokuhedha kokutokudhonzera mukati kotanga kutokurova iwe wakadai aunotombozosera kuvanhu ikatanure wanga uri kukatananini ndandakagarirwa nayo chitongi wakatogarirwa itori imwe mhosva wagarirwa nemukadzi munhu wakatondigarira dati itori imwe mhosva wagarirwa nemukadzi munhu anga akakugarira pai makumbo wake agare wakachira wakavhara maziso wakaonei wanga wakagarirwa nemukadzi munhu wanga wakagarirwa nemukadzi munhu pachesi makumbo ake ari angari wanga uri kuonei makumbo ake ari pachesi wanga uri kuonei wanga uri kuonei wakavhara maziso ndakahedwa wakavhara maziso ndahedwa ndakawira pasi ndakawira pasi ndakatanga kurohwa kumeso mumaziso nemuromo zvese neribhakera zihedwa futi Alright. Izvo waihedwa apo wakagarirwa chete apo uri kuhedwa adi
iwe uri kutraya kuzvitakanura wanga uri kubata papi handina kunge ndakamboma aiwa ndati wanga uri kutraya kuzvitakanura izvo wanga uri kutraya kuzvitakanura wanga uri kubata pai wanga uri kubata pai ndiri kuzvivhara kumeso kwanga usiku kumeso kwaiwa iwe undoti mukadzi angangokuruva kufesi wakangodai achikujambira achikugarira pachesi achikujambira izomuza kutaura ini wakandobata kufesi urukuya kuona ndati kuchaiwa kufesi ndikuchia kuona iwe ndingatikubvunze anga kapfeka taiti rerudzi iwe fredi usadaro bambo sumukai iwe chii chakaitika baba nyaya yakaitika sure idari mambo chii chakaitika unonzani inoitwa neupaudzi chii chakaitika chii chakaitika aitika ndingati sezuva ranhasi yakadhiraivha mota kubva asvika pashopu yava indakazongora kwakuipindai mota ndahaiwa ndobva taenda vachinotora grosa ravo remutambo kwavakanotora mota ikuru vakatoenda vachitotaurirana vari tu ndobva tadzoka mangwana acho ndobva taenda kurufu ndoda kutaura zvakaitiwamangwana sei wanga vamira pasinuka iwewe wachidhonzana nekuhedhana nekugarirana iwewe wakanga uripo wazwanga uripo asi iwo mataura vari kuita vese vari tu uyu takasvika naye achiti ndoda kunotora mari yangu pashopu ndobva asiya muta vapaka kuzasi pane masteps so saka uyu akasvika ndobva mboenda kwakaenda ndobva adzoka indakasvika uyu mukadzi uyu anga akagara pachera uyu anga achitaura achiti mbuya ndipei doro vari pai vari mushopu mukati skrini anga rakavhurika mukadzi anga akagara pacheya uyu ndiye aikumbira akafugama mushopu uri kubatondera here saka inini ndabva kuti wanga wakapfugama uri pai wanga usati wadhonza wanga usati wadhonzwa kupinda taura bambo saka inini pandakabva ndidzokera kumota kwakune vamwe vangu ndakasvakati vai vari kutaurana but vakunonoka saka ndopatakawa noizi manje tiri kuzasi kwako ndobva ndasvika ii ndobva ndaona vachikakana manje uyu mukadzi uyu akuti hausi wetsanzirai akuti hausiri wetsanzirai hausi murumu wangu saka vanga vakabatana hausi wetsanzirai mini zvazvirevei zvairevei kuti hausi murumu wangu kuti pane zvazvaitwa neuyu zvinofanira kuitwa nemurume wake zvazvaitwa neuyu ndizvo zvinoreva mini kuti angadi anga anhafa saka isetu kuti chakaatikachepera ndotaita sei frengi was uri witness ndiwe witness chaiyo chaiyo wataura chokwadi chokwadi ndechekuti frengi wakanhafa mukadzi wemunhu basa ratsanzirai ndo rakatora guta rako tiri kucriminal ka indecent assault wakabata garo remukadzi wemunhu without her consent indecent assault kucriminal asi satongi criminal ichitotanga customary kuti ukabata mukadzi wemunhu zamu wapomba zvakafanira kuti wapomba wafanana nehuri munhu mubhaibheri ndononzi wachiwa kuchiwa chiwi mubhaibheri kwete kubata hanzi kuchiwa zvakafanana kuti wadii mubhaibheri iadhautari wapomba iwo hauna zotochiwa chete wakabva wachiwa nekubata pasina chekutaura witness yako waenda botega vaneta botega voneta ndio witness yako ndiyataura chokwadi wakapfugama hauna kumbondonzwa iwo asati kuteere bcause watinyepera watinyepera kuti haunabonda mukati wakakona wahedzwa but witness yataura kuti wanga watori mukati
uchitokumbira uri mukati uyu akazotodzoka akuzwa yahondo kuti hausi tsanzira iwewe handiti meaning kuti wanga unodini wakatobata zvakaitwa wakanomhangara kupi handina kwandakamuka sei usina umhangaro yowaiti ndandisina chiri kumangana munhu ari kukuedha achikurwa mafumaionomutaura avantu vatimbe ndakavati handikuroreita akarwadziwa ndeamangara zvawakaita mbuya wana kufara inini kuti saka dai mbuya kuratidza kuti mbuya haana kufara dai mbuya akafanira zvawakaita kana kuti wanga uri kutry kuzama you were trying to end this mbuya entice handiti and in other people wanga kutosejusa mbuya kuti mbuya akagara kuti kagaruka mbuya kuti choda kuona reaction yani ungatoda kumutesta mbuya kuti une reaction mbuya unodini reaction yambuya nezvaukamufikira zvakadii zvakasiyana aiwa auna chekukumbira ndikati chikukumbire kuna mwari vapena kuti zori mbuya ndambakangwara kasozvikisori uri kumashure sauri sekuru handakazokwanisa musauye kunoku unorwangoma taikuti friend ujimano uyu wakomana mhosva dzake dzanyanya pasi pano dai mwari mamupawo mweya wekuti aone zvinhu zvakashanda nechakanaka mupeiwo mweya wekuti kana abata mari azive kuishandisa zvakanaka isaro mari yekuparadza vanhu upenyu hwevanu kuparadza iye ngaishandise zvine nzero mari babuya kudenga takumbokumbira kuti izvozvi mamborunamata unamatihwa chao mambori kunamatira uite munhu ngozi dzako nyaya dzadini polisi yauramba nyaya dzakuda kuti mweya mutsvene udini upindire zvinoti akukumbira mweya mutsvene kuti mwana azive kuti zvakaita zvakashata todini toti wakomana hazviitwiba kubata-bata zvese zvezvine zvisingabatwi friend James aya bhadharawo mbuya mombe yokubata chinhu chake musina kuita kana kuti $350 by 30 August unouya nayo pano handei vakomana mombe yayo handei atete saka frank takuti 45 350 45 saka frank mari yatangoda mana pe $400 zvakanaka ngeiyabhadhawa pe 30 August handi next case mukomana uyu ane zvizhinji zvanoita vanava dziri noise anosvika anoenda kujeri vanava itoizi musatye baba kufamba izvakanaka